Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV 1 chivitiviti patinokupai musvatinga yenyaya tinorova nhau dzese zvisiri zvekuexperimenta zvemashuwa. Nhasi kunowi pane nyaya iri kupisa iri mumastreets yandangosangana nayo and ndozati nyaya ikai katenge katoko kechi3 ndichingonzi koyo what's your take on this one. Ndanichitongoignora kubva nezuro because ndandakangowandirwa but muri yeZimbabwe kana chinhu chatongonzi public demand kuti vanhu muda kunzwisisa kuoneswa kuti chii chinenge chichiitika. It's very important kuti tinge tichizivisana. Right, nyaya iri pana pari kunzi Zanu PF factional fights threatens Mnangagwa's office with death threats. Muguti warns Tungwarara that he will fight back. Mnangagwa created chaos in Zanu PF by supporting criminals and expelling those who were fighting corruption. The war youth leadership that was led by youth Louis Matutu was fired for speaking against corruption. Victor Matemadanda was removed from the cabinet and deployed to Mozambique for speaking loud against corruption. Fortune Chasi was expelled from the government because he was viewed as a non-corrupt person with some ambitions to replace ED. S. Lumumba, who was appointed to be the spokesperson for the finance ministry, was fired in just 3 days of the time of office because he exposed deep corruption that is happening in the ministry. Today, the whole system is rotten. The fight is now between corrupt Zanu PF members and Zanu PF team, and is difficult for ED to control the situation. Is ED still in full control of Zanu PF? Ndo pane nyaya hombe irikunzwiswa nevanhu kuti is ED still in full control of Zanu PF? Ndo mubvunzo iri kudanyaunzwiswa panapa. Inini ndingori munhu waya ngota straight to the point, handisi munhu anotaura achitenderera kana kuita sei. Right, kana muchinge manga muchiteerera nyaya dzepolitics kubva kudhara, I understand kune vamwe kuti vakangozongochibatira paroad chinhu chacho. Mnangagwa asi munhu wekuti pane chinhu chinoitika muZanu PF chekuti anenge asiri akachironga. Ibhuku, iscript, itsoro yake, imaths yake iri kutoitika. You will be shocked kuti even kumashure uchaona tumwe tuma decisions, tumwe tuma ndinoitwa pana Mugabe, kana kuti the way I protectwa Mugabe zvimwe zvazvo zvekudidi hysteric dzanga dzitori angatori ma-ideas aMnangagwa cause munhu kuti akatochitanga chinhu chikudhara achidrafta chinhu chake. Saka panozouya vamwe vapfana vekuti ana ndingirikini unonzi angari loyal kuna Mugabe, angari ndingirikini kuna nani, kune vamwe vekuti vanga vari imomo kudhara vanga vagara vachitoshandira Mnangagwa kudhara. The likes of ana Christopher Mutsvangu angagara ari PA or something aishandira Mnangagwa kubva kare kare. Handimukuzviona. Saka musashamisika nekuona rimwe team muti Mnangagwa asisiri in control of the party. It's something chekuti vanhu munenge mangochitorera padenga kubva kunana anzi cholocho declaration makada kutarisa kumashure. Even kana nyaya dzimwe dzinotaura kuti kwada kuzomboitwa Grace Mugabe akabuda nachipuronza uyaida kutoshita kudhara wemani pakamboti Robert Tiza muZimbabwe varungu vari kudzokera vada kukuraya ndobva enda kunotizira kuna Samura Machel, then Samura Machel vasvika kwa ndiyo dzokera mani wauya kuno kuneteko iwo kurumedza kudzokera izvezvi ndiani anokuuraya ikoko iwo uri munyika mako chichichi. Hanimuona zvinhu zvese zvaida kunoitika. List racho rezvinhu zviripo about Mnangagwa rakakurisa ende dzimwe nyaya dzacho dzinonetsa kuti dzitaure nemo jiko. But kungotaura chokwadi Mnangagwa anenge achikontrola zvizvi. Mnangagwa, for your own information, ari kukontrola neopposition yemuZimbabwe yacho izvezvi. So kana makatarisa pane imwe certain video yakaita ane members ekuopposition vari kuprika pfamu kwekwe, akatotaura kuti vanhu veopposition munofanira kukriticize government kuti irambe ichigona kutonga, munofanira kuramba muchingokriticize every day, musawape nguva makuseni masikati manheru, all those things. But that is the reason why uchiona kuti kune vanhu vanokriticize vakaitwa ngenini, nokuti inini ndinongonzwa ngoti konota pavari kutarisa kuti vada kukriticize because vanoita zvimwe zvinhu zvokuti ogadzira chaos yavo vegewo isina musoro yayo isati criticize ipapo toramba takakula tozoya tokriticize pavanenge vasinotarisa kuti but apa ndo zvinhu zvinenge zvisingadiwe zvo. Saka uchiona kuti the way iri kukriticizwa Zanu PF ngava muparliament kana kuti kuchii
it's according to the script raMnangagwa and anototi right iwe ndo chazodai so iwe dai so mabhuku anenge achirohwa ivo vanenge vachitotsikisa dzawo dzepasi pemvura dzamusinganzwisisi ende unoona kuti kana even tikatarisa kana pane dzungu riri kuitwa nana Tungwara rarerere kuti chichi anoona ngotambiswa front akabatirwa remote unza iwo chita kudai so achingoita kudai so vanenge vane zvavangakatomutimira ubva udhara ubva tomukwachura kuti angabve ipapapa kana kuti kutongoshandiswa ungoti angoitawo anenge achiita kuti amboita se ambofaita vamwe vanhu but zvekuti titi Mnangagwa aluza control yeZanu PF hakuna kana chinhu chikuti muZanu PF chisiri kutoona Mnangagwa zvese zvekuzonzi Mnangagwa unenge achizotonga 2030 kuzodidi itsoro dzakarongwa nana Tagwire was the first person kutaura kuti Mnangagwa ngaato extend term iyoyo kuenda kunosvika ku 2030 but the one thing chisingazikanwa ima hamuzive tsoro dzanga dzarongwa hamuziva zvinhu zvanga zvataurwa Tagwire naMnangagwa wacho kubackdoor so uchiona kuti inini ndakaseka ndichiona kuti vanhu vakaita sana Tungwara vakuya vachinzi vada kufaita Mnangagwa vafaitira Tagwire handiti vada kufaita vamwe vanhu vese vari kuninginina it's only because avazive kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakagadzirwa nani I think yanyatsopindurika zvakanaka Mnangagwa is the one ari kuplana zvese zviri kuitika muZanu PF hakuna munhu wezanu anouya achiti ndazodai so uri kutoona vanhu vari kutoita zvisiri izvo zvisiri kutodiwa naMnangagwa ndo vanhu vaya vakadzikama vasina dzungu vaya notarisa vanhu vakaita sana for example totora munhu akaita sana ane discipline like Tino Machakaire ane discipline Tino Machakaire akadzikama zvisingaita hana dzungu vanhu vaya ndo vanenge vachitoita zvisiri kutodiwa kuti why are you so soft zvekudaro kuita soft yechi but pane type youth leader vanenge vachidayo but because that guy ane value yakawandisa yaanenge achioffer ane zvakawanda zvekuoffer patable saka anobva angosiyiwa futi ari that position because at the end of the day Mnangagwa anoda kudhila navanhu vanogona madhiri vanhu vane musoro alright kuti ukaiswawo mushuga kauzononhikiri nomangwana the likes of ana chivhayo anenge atongopindawo achitongogena mukana ake achitodididi the next thing akubuda akutodonetawo mota akutodididi zvekuti zvinenge zvichingowedzera kuita se kusapota Mnangagwa like izvezvi vaimbi vese yanga chiri chirauro chakakandwa nachivhayo chekuti ninge ndakakuona uchimba kuralika iwo enda mumbonoona Victor upuwe mota zvinhu zvekuti iye akatokanda chirauro chakadaro vaimbi vese vakutomhanyirira kuenda ukangonzwa kuti kune rally yakati yeZanu PF yamuimbi unotoenda utonoimbiswa mahara kana nechimwe chichairman chisina kana direction kana chimwe chikansela chitotokampena zvacho kana chiMP andozviona saka nyaya dzidziwa kumanaka hatidi kuswera tichinonhikirikina tichiswera tichiudzana zvinhu zvokuti aiwa ari kuzoshaya control ari kucontrola everything and ari kucontrola neopposition I think nyaya yekuti ari kucontrola neopposition ndakaitoitaura last time I think ndakatiri munana 2023 election ichangopera ndakati guys zvese zviri kuitika izvi musanyeperwe vanhu vanozivana opposition nenhingirikini vanotamba vese opposition ruling party zvava kutoita zvivatotanga kutolinga vanhu vataka kunditi iwo kutaura zvounoda chichi like izvezvi nhasi ndopamakuona maMP opposition vakawanda pana vamwe vakawanda vakutry kuda kundishinga manje but isusu tiri kungoti kana uri MP hazvina nidhe kuti uswere uchitishinga pana zvinhu zvatakataura kudhara muna 2023 zvaakuitika nhasi ndopamakuda kubuda makuda kunyebezera kuda kusumudza musoro uchimbotangai madhilivha kazvamakapromisa vanhu handi makati mimi muri kuda kuti vanhu venhingirikini vakadhakwa ngati ngavabve ipapo tipinde teiona marodhi zvaakaita izvezvi marodhi acho achiri akadaro nzvimbo dzamakatora hapana kana any development yataitwa yekuti unganongedzera kuti nhingiwo adai so munhingirikini pakavhoterwa hakuna kana 1 saka toti tiri kuenda kupi mari dzemaCDF dzedziya muri kupinda muparliament morara ndakaona a certain guy from Zanu PF aitochema ari kuti ari kusabotagwa that was tafadzwa mugwadi achiti mimi ko mari dzeCDF ini ndakutonzi nevanhu kwauku ndiri kuwanyepera because ndakavapromisa ndiri kudawo mari yangu achipopota handimukuzviona but aone munhu weopposition izvo zvari muparliament achipopotera nyaya iyoyo anenge akanyarara nyaya dzavari kupopotera ndedzongoti tipei mari yedu makatipromisa mari yakadai so dzekuti vadye vararamise mhuri dzavo ndo zvavari kungoita chete kuparliament saka it's a topic for another day zvekuti munhu azoswera tichizoti chakati one vari papayroll yacho yekutoshandira Mnangagwa maemployees vaise vaya Mnangagwa is controlling almost every sector in Zimbabwe as long as chine chekuita nepolitics mabusiness whatever vese hakuna kana one anokwanisa kusumuka akati ari kutata business chairo achiti ari against Mnangagwa muZimbabwe aiwa chakabatwa kuti left right center tsamwai zvenyu but ndo chokwadi ende achiputse ukama